Ndiona ndamona akaiteka. Ndamona. Ndini? T-shirt yakapfeka ukaiwana upi? Che? T-shirt waiwana kupi? Yellow sineshes. Waiwana upi? Matanga kama ijilima. Kutanga uti che? Anti muri kuzviona. Taura kuti waiwana kupi? Anti t-shirt ndio tatakangopfeka ku airport chitingora vaenzi ma Nigerians akauya. Nekumovie ku premier kwa maititi. Wo, ndakubata. Mukuti chikwe. Iwo ndiwo uri kufambisa gossip kai iwewe. Mukuti chikwe. Ndiwo akafambisa gossip yeMaJilimba vakadzingwa pa stage yeMaJilimba. Chikwe. Ndiwo uri kufambisa gossip iwewe. Ndiwo akafambisa gossip rekunyeka iwewe. Ndakasandudzirwa naMaititi. Yeah? Aiwa haina njani. Vakasandudzira here. Ameno ngandingazvizive here kana makasandudzirana kana kukama hakuna mamureve wamakuwa kunze kwako iwewe. Ndiwo akareva makuwa iwewe. Saka mayeni mabhandi enyu amudoita sei? Inini I may friend someone. Urosezwa. Friend someone kuita sei? I'll kick you. Unaziva kama wangu na Maititi? Yeah? Unaziva? Ko kama wanyu ndine inawo. Ndakabva Maititi kure kufika. Unaziva? Amaititi kubva chitanga masikiti tese chipembererwa nenyika yese yeZimbabwe munomu. Iwo nhasi ndiwati hey Maititi vadzinga hey vadzinga. Iwewe saizi yako iyoyo. Yeah? Maititi before Nigerians vachisvika vakanditi hande kulunch unodya chaunoda. Munhu asingatidei. Une goda iwewe. Aunyari. Yeah, vadzingwa pa stage. Yeah, vazodi. Ukazviita kuti who hurt you? Ndikutaurira mufana. Ndotokunyara zvangu. Otherwise ndirokucheka. Nawa. Ndine mabest awards ekurwisa munhu akaita sewe. Inini kana usingandi taura nonsense.